unotadza kunzwisisa kuti what's a reaction ka adzokera kuchikoro cha tese takaenda kuchikoro handiti reaction chii iyo kana usingazvizive kana watadza kuzvinzwisisa kadzokera unoita problem 1 ukadhakwa hauchashandisi brain utavatuma wezi twausingazivi kuti kuti what's a reaction ndiri kubvunza ndoda kubatsira ndiwo wati une company ine mapapers ari formal ndakuudza kuti chinonzi reaction chii hausi zvandaita pavidhio ipapo that's a reaction uriwe muridzi weprogram ndiwo waakukomenda ndiwo waakutoita zvese ipapa reaction is unotora zvinhu zviri kutaurwa nevanhu handi uri kuona wotanga woverenga nhingi ati zvakati comment yakati wotoisa paskrini vanoona comment yakati let's hear kuti what are people saying in regard to audio yaTraore ndo inonzi yereaction iyoyo not kuti wobuda ndokutorana naKevina comment section ka aiwa une comment yemunhu yawaverenga here kana kuti vhidhiyo yauri kutaura mavhidhiyo enyu ekuti munoitira vanotuma nhingirikiri tuma mukuru twema 400 rands moti ndinoda kuti uye udai tidestroy nhingiri Traore hatikudestroya unei kuTraore chandofanira kukudestroyera Traore iwo Traore takakukupira mavhidhiyo ako akudhara taikuwachisa ine handina chandinacho asi hausi wakandinzwa ndichiita live ndichitaura nezvaro hauna kana chinondiudza Traore in terms of politics iwewo hauna kana patinotaura nyaya dzepolitics tinofanira kugara pasi utora bhuku wotanga kunyora manotes you know nothing about you need bambokutaurira hauna kana zvakutaura nemusoro apa kana zvautaura nyaya nemusoro ndikakupa 16 minutes uchitaura uchida kuzvijustifya ndakazobatsira nhingi ndikabatsira nhingi who cares about that isi tobatsirawo vanhu hatitombozvitaure izvi zvekuti toswera tichiudza vanhu. So that's your own problem. Utozvibatisa kuti une mhosva, urikufeel guilty now you're trying to justify kuda kuti munhu akanaka kuvanhu. Leave the people go to protest if they want to protest. If they don't want to protest, vanogara kumba. It's their choice. Usade kumanikidza vanhu. Ita zvauri kuita iwe uri wega, wosiya vanhu woita zvavari kuita vari wega. Uronotambisira henesi yangu yandanwa. Isitofo kuloko ndichifungwa ndokutaura nyaya dzine musoro nemunhu ane pfungwa. Get away man. Kulliant tobatana mufana wangu yakadhakwa usandisefiri pakonayo anopeka nepfungwa futi Wake up to the headlines, it's time for Kulliant TV. Real stories, real voices, that's Kulliant TV. From Zimbabwe to the world, it's Kulliant TV. Breaking every big story, Kulliant TV. No rumors, just the facts, Kulliant TV. Every update comes first on Kulliant TV. We bring the truth to the people, Kulliant TV. Stay informed every day. Yamakada kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulliant TV apo patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi muri yeZimbabwe ndadzoka ndina man of the moment pari kupisa pari hot one man of the moment. Vamwe vari kuti Traore mutengesi, vamwe vari kuti akagona zvakasiyana siyana. Ina ndiziyo side rako raunenge unaro, asi ndingoti muri yeZimbabwe side rako raunenge unaro iroro gara neside rako iroro. Handiti ukati is a good guy it's okay, gara neside rekuti is a good guy. Ukati is a bad guy because chero Jesu chayakatadza kufadza vanhu vese anzi wangu angambodiona vanhu vese wagomarire. Saka iko zvinozvi muri yeZimbabwe regedza tibva tangotanga na comrade Traore panapa vachikukwadzisai. Toziva kuti tinogona kungorwa zvimwe zvima surprise attack here and there kungoti watatodedza apika pari kupisa chitima chinogona kungojambira vanhu ipapa zvikasapera mushe. Comrade Traore, how are you? Sangana ine maZimbabweans apa. maZimbabweans makadi kumativi mana enyika kwamuri comrade Traore vari right. Yes. Dziri sei ndima? Nyaya yakanaka baba, nyaya yakanaka. Tine tichiona hedu mumastreets. Ndinoshamisika still. It seems as if vanhu vane vari kufonderana kuma-inbox kuti ngatimatarget Traore where. But my point is very simple. We must never use emotions
And inini, I'm saying, I'm always open for dialogue. This is the advantage of technology. Technology puts everyone on one platform. DJ Woli chaba chatopika baba. 0.5 wanza isisiri 0.5 yakati rebrand kakanaka natokanganwa. Ladies and gentlemen, allow me to introduce DJ Woli Unfiltered, chitubu che content. Maita sei hapo? Voice ralo asi manga matokanda mabhutsu mudenga. Manga ma request wana comrade Traore panapa ndikutorwa nditori pakati comrade Traore bvango request ndikati why do you want me to request DJ Woli ndikanzi chingodedza DJ Woli ndikati andiziye ndikati ngodedza. Comrade Traore sangana na DJ Woli abva atobudikirawo. DJ Woli muri sei Unfiltered. Oere baba maita sei. Ndashamisikawo nhasi mamwa henesi apa pandaona maondivhura mapombi. Ndikati ndo madhakwira achere ndatonzwawo muri kutaura kuti it's a professional company ine mapepa. Ndati company ine mapepa inotaura side one here kana kuti munhu wese anodaidzwa paplatform otaura side rake ruzhinji rwezimbabwe ruchinzwa handizvo zviri nani. Ndizvozvo chaizvozvo. Onai DJ Woli, inini point yangu kana tichiita zvatiri kuita isi tiri kuita zvinhu zvenyika, that is number one. I'm a public person, I'm open to scrutiny and aziva kuti ndoziva zvese. This is why ndichitaura kuti inini I'm open for people to engage me at any time. We share notes, we exchange notes. Tonzwa kuti problem yevanhu iri kuti Traore mutengesi papi. Ndinonzi naKerina inini. Ndashamisika muri ranzi ini ndaibhadharwa rendi naKerina. Ndikati Kerina anomboziva ndoshandisa mari here pamwedzi. Ende anondibhadharira rendi sei ndisingagari pamba panoda rendi. No zvinezvishinginetsa. Onai zvinoitika. Kerina anombotanga kutaura naye kudhara inini. Dai zvaita manje vanhu vacho havabvumi handizii nei. Dai zvaita ini ndaida kuti tiite interview ka1 ndenchida Lini M, Kerina Mujati naJealous Mawarire vacho ka1. Masimba here comrade. Aiwa aisinyaya kusimba. Maybe ndechitorasikao ndechida kutobatsirwa. Handitese tiri maZimbabwenzi. Ndizvozvo chaizvozvo. Saka tichida kuti tionesane handiti kati tichirodzana pfungwa, we are the future. Handi muri kuona. Let me tell you something DJ Woli. Now iri yandaita pressure nevanhu inhawe yemaprotests. Ndo pamunoona kuti politics dzedu isusu has become factionalized to the extent yekuti people don't reason anymore. And you see, we need to be strategists. Do you know kuti kubva 1980 muZimbabwe hamusati makamboitwa maprotests akabudirira? Hamusati makamboitwa ine protest. Manyawa ari kutaura vanhu ekuti 2017 musiti makatanga mapinda masoja baba. Vanhu kwaupiwa green light ndo kuzobuda kwakaita vanhu kupinda mustreet. Protest chaiyo mashuwa wakamboiwana kupi muZimbabwe yekuti unoona muIndia, unoona murungu, unoona mukarati, unoona muboi. Wakamboionepi protest iyoyo muZimbabwe? Hakuna zvinhu zvakadaro. Maprotest ese anotangwa nevanhu vekunana Apple, kunana Hopelew, kunana Chitungwiza. Why? Vanhu vanotokuswa brain, munhu ongosvika nemari utongotaura kuti musi wakati pindai murodhi muite zvinhu zvakati. And this is what I'm denying. Hazisolve anything. Ini ndiri kuti let's be genuine and sincere. I've walked that road before. Ndakataura inini natsaro inini vanhu vanozongoona papaya kuti
Traore zvechuwa, Traore anga asinganyepi, Traore harisi tsotsi. Ini ndakanzi ndakasungisa nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu akazvitaura ega kuti handambosungiswa naTraore. Vakabuditsawo zvikonzero zvavo, handitika. Inini nhau yaSaruwaka ikataurika. Handiti you see. Saruwaka inini ndaitodawo mupa mari yebhazi kuti auye kuZimbabwe. Ndakuda kutomutsira kumaprotest. Saruwaka abva bhazi nditi Traore ndaiwana, ndikati it's okay. Bva auya kuZimbabwe. Saruwaka akandifonera inini achitochema akataura shamari. Effort yese yandaita ndabvira South Africa kuisa 1000 muhomwe. Vanhu vari kuba mari. Ndikati waida mari ndinoda uinotenga. Handisi, hausuti ndiri kuwanza ndiri kuita sei. But ndinoziziya zvinhu izvi kuti zvinotanga sei, zvinopera sei. Saruwaka was genuine. And akafa ari genuine. But Saruwaka akazonoziva kuti kune mari dzaibuda. Azonzwa mafiga yemari dzaibuda, but saka inini pazvese zvandaita inini mungandipa 1000. Madzibaba achipinda mujeri, ndikati ndichipinda mujeri ndichiona muna madzibaba, ndikati koyewa hauchanditauri kuti wanga uchifa nemari. Zvikanzi handinombopuhwa yakawanda ndakatosenzeswa. Do you know kuti 2 weeks ago I was with madzibaba. Ndikamusira mari yegrocery. Ndichitomuadvisa pachinhu ichi. I warned him, ndikati madzibaba, be careful. You are going to be arrested. And handikuona any grounds that justifies your arrest. Because there's something bogus and dubious about this protest. No one is coming up front to claim responsibility, to share vision yake kumaZimbabweans kuti we are getting into the streets on reasons akati neakati neakati. Because vamwe vari kutaura kuti tiri kupinda kunomisa cab 3, vamwe vari kuti tiri kupinda kunobvisa ZANU-PF, vamwe vari kuti tiri kupinda kunobvisa Mnangagwa. Ndikati 3/4 yemareasons ari kutaurwa, they are treasonous. And we do not want to do something like this because muka push a protest yenyu on these grounds. There is no way the police will allow you people to protest. Why? Grounds dzenyu dziri treasonous. Hakuna protest iri peaceful inonzi tinoda kunobvisa Mnangagwa. Inoita peaceful sei muchida kuti munhu abve? So zvinhu zvese izvi zvinotariswa. Ndikati no, ngapange paine mareasons ari proper so that if it's a letter we know who is in front. And tsamba iri kunopiwa. And zviri kunyorwa tsamba pachiaplayiwa kumapurisa ngazvizikanwa kuti zvinhu zvakati. Because I know vanhu vachangopera unosungwa. Nyatsimba mutoto akanyepera ufa pekutanga, akanyepera ufenda paakatanga kubatwa. Banyeropi. Atu vanhu vanenge vachinyepera. Nyatsimba mutoto ari kunyepera vanhu kuti more veteran. Haasi more veteran that. Ngatiratidze klipi yake yaanonotoresa mari yechiwo veteran. Kana kadhi rake rewar veteran. He's not a war veteran. But ari kunyepa ushingisa vanhu achitaura kuti ine hondo ndakamboirwa. Wakairwa kupi Nyatsimba? Abatwa muNyatsimba uyawe. Akunyepera kufenda. Handi muri kuona. So, tumwe skillful tunenge tichiitwa nevanhu ka. Ndetuke kutsvaga mari. But inini I'm saying, it's now 46 years after independence. This is the 21st century. I don't believe in any other person, in having one more person dying for whatever revolution. I don't believe in that. We've lost Saruwaka. We've lost Geza. Nyoka yemabhunu is in prison. Ini ndakapinda ndikabudawo neminzi dzangu. And it doesn't end well. So I'm saying, need ndechi, wesi pachinhu chisiri clear. We've got key opposition figures that have got numbers. Ostalos has never supported this thing.
Nelson Chamisa Chayanevan is not supported this thing. Nelson is actually engaging people in a civil and diplomatic way. Let's sit down, let's talk. Ndimi vanhu vachona. Toita sei. Nelson anozviziva akaona tsvangira yachirohwa, akaona tsvangira yachienda ujeri, akaona munhu wese madhuku wacho. Ndoda kumbona madhuku achipinda mustreet achidistributa maflyers. Protest ritori nedonzo kuti tiri kupindira mustreet chinhu chakadai so. Dita arongobuda pamapuresa esungano yevanhu chete. Besides ipapo hauna pamwe paunombomuona achipinda paground. Sikala ari kusouth uko ndoko ari kumobilize ari 3/4 of vanhu vari kupusha chinhu ichi paTwitter. They are using ghost accounts. Hapana munhu ari kubuda nezita rake, vanhu vari kushandisa ghost accounts. The few vari kubuditsa mazita avo munhu wekuti anotoziva kuti inini there is nothing for me in Zimbabwe, handichadzokeri. My life is now here in the diaspora. Ndo vanhu vari kubuda pachena. So I'm saying tine flight yakurana between Harare neku-UK. Vanhu ndowatengera matickets. I'm willing to buy 5 tickets ne-return. Vanhu vouya kuZimbabwe musi wa31 protest yoitwa. Ichipera vanopinda mundege vodzokera havo. I will pay. Ne-accommodation I will pay. Ari suppose unga achikuwadziswa ndiani DJ Holly, because get my point. And hona vanhu vari kuti Traore atengesa. Ndiri kukumbirawo kuona video randabuda ndichiti Chiwenga akadhakwa. Ndiri kukumbirawo kuona video randabuda ndichiti handichadi kuti Chiwenga aite president. Hapana munganyepana mungaita sei, hapana munhu anoda Chiwenga muZimbabwe kudarika inini. Hapana. What I've done in the past 3 years, yangu munhu akapiwa 10 years kunzi ita zvinhu izvi, hapana anozvikwanisa. Ndakaita more than a year ndichigara mu1 room in exile. Handinombobvira ndakabuda muZimbabwe. I've always been in Zimbabwe. Ndichibuda ndichiona everything kudai. Up to now it's not clear kuti akasungisa Traore ndiani. No one cares about that. Vanhu vaiziva pandaigara vashoma. Saka ndakazikanwa sei kuti ndiri munomu. People within the revolution sold me out. Ndapinda mujeri inini ndakunzi Traore rariso. Jealous mawarire uyu akatiza muZimbabwe ini ndikasara. Ndiye ari kutaura kuti this guy has always been a state agent. Akapinda kuti madzibaba aiuya ndichimupa chikafu inini. I would give him food. Dai ndaida kumuuraya madzibaba angadai akafa kudhara because already anga arohwa. Saka ndaingoti atongokone maronda ake. But we would live as family, we would assist each other. Madzibaba ndaigara naye inini. Ndine nyaya dzandaitaura namadzibaba dzekuti akamira apa ndikaputi madzibaba unotaura zvakati. Zimbabweans won't look at him the same way. Because he was bitter. There are certain things we conversed with each other whilst he was bitter. But zvinoitika inawo tine tichisingisana tichifamba takadaro aiwa zvinonaka zvinodai. Inini ndobuda wenini. Hama dzangu dzoisa effort ndobhadharwa ndobuda. Ndingasungwa inini ndotoita ndandisina kubhajetera. Ndoti hama dzangu dzaunditsvagira mari yo ndibude mujeri ndoti tsvagirai ina ningi. Zvinobuda. There is nothing like that. Inini madzibaba ndakatanga kumuzira mujeri. I had never met him. Jim Kunaka, I had never met him. But ndakatanga kubuda. I had to look for resources to help my brothers. Madzibaba achibuda mukateerera interview yamadzibaba. Madzibaba anotaura I want to thank Traore. If I was a sellout, ndandisina mutumaini, ndandisiri kuziva kuti ari kuita interview. Why did he mention me? Achida ndoda kutenda wana Traore hama dzangu. Chaidya Traore ndo chandaidya. Handisi kuti I'm bragging kuti ndaimubatsira. Kune vaitondibatsirawo ini nedzimwe means dzakatosiyana which would equate to the same value yechikafu chandaingovapawo vanhu. But we look out for each other. So handisi kuziva kuti kurunzi kutengesa kwacho ndekupi. Ndonzi ndakakaskirirei kubuda. Yet kubuda kwandakatoita to run around outside to save my fellow brothers. The advantage was kuti tese tatiri padocket 1.
And you see, ini ndakamboganaona madzibaba urarama sei? Madzibaba vakataura shamwari life yakandomera. Do you know kuti pamba parogara madzibaba hapana toilet izvizvi? Do you know kuti imba yaigara madzibaba yanga isina mawindo? Muruzviziya here izvozvo? Do you know kuti imba yaigara madzibaba yanga isina madhoo? Who bought those doors? Who bought those windows? How did we get to that predicament yekuti all of those resources dzinonosvika pakunobuda kuti dzinoningirikini dzibatsire munhu? We are brothers, we look out for each other nekuseri. But kuzoti munhu mutengesi mani, ndosaka ndiri kutaura kuti these people in this revolution, they don't mean well. People want to Comrade Traore, mane 15 minutes muchitaura ndakanyarara because then nguva dzatomi right ndauda kuzorora. Saka ndokwanisa kupindura here ndisati ndaenda kana mapita ngoti tingonzwa muchitaura tichirekoda zveda. No, hamuna pambamboti muri kuda kutaura. Ini ndima muchitaura imi muchitaura kuti Traore zesela munakasongenyuka maimba musakanganweka muchiita live broadcasting. Saka ndati wandisaka pakoka kuti ndikapindura ndikadaira ka wanditaura zvichemo zvako zve16 minutes. Ini nichidzipo nditaure side rangu restory uri kuramba wandipa mugala. Ndingoteerera kaiwewe. You can go ahead. Let me not waste your time. Right, Comrade Traore, tisikatambise nguva ka. Inini pandiri panapa, I've been called a sellout nevanhu kasingaperi. But ndongoramba ndichingoita yadiri kuita iyoyo. Saka zvekunzi you are a sellout and then you spend 16 minutes, 1 hour uchida kuexplainera vanhu kuti ndakazoita zvakati, ndakazoita zvakati. Izvozvo hazvishande izvozvo. And then you look at that video that I did. That video, I'm reacting to an audio. Video. It's not me who's saying I'm coming with the breaking news. And that video, apana side Rakerina, apana side Renyu, it's a reaction to an audio that I came across with. I'm not going to move bata ibaba. If I wanted to ndakachida kunzwa side Renyu restory, anditika ndaikufonerai ndonzwa Rakerina ndomufonera kana ndokusanganisai. But kwandiri nini, it was a reaction to an audio. And kuimba kana kuita say you present according to the way you feel kuti uda kupresenta nyaya yako sei kuvanhu. Udhakwe iwewe kwete kuti uzoona wakangwara because iwe unga uchitaura uchitotaura kuti ini ndotaurira naKerina ndowirira naKerina stereki Kerina abatanfei so iwe pamapom pako hapana mavhidhiyo akwera hatitaure tesere. Ndati iwo ndiwe convener, so how can you say kuti it's a reaction? Uriwo uri kupa comment rekuti ini ndotaura naKerina ndakatombotra mufonera foni yake ikasaita. Kerina is a nice person, she's helped a lot of people and it's unfair kuti vanhu vabatsirwa monhingirikira motadza of all the things that I did in 3 years mouya muchitaura nyaya yedata indoshandisa Starlink. Ko haasi a nice person here Kerina. Nice person kwauri. Saka inenge achitaura side rangu restory kuti she's a nice person. Don't say it's a reaction because you are speaking in defense of Kerina. Unaona Traore, ndakupa 16 minutes dzekutsanangura ukatsanangura zvese. Ndakufana uchitaura wainini uri kundikata. Uri munhu mukuru yo. Zvine musoro kunani? Kana usida kutaura zvine musoro ingodropa ko zvitori nani pano kuti unotanga kutaura zvisina nebasa rese usingashandisi brain dzako. I'm saying let's speak facts here. Iwe waita live fighting in Kerina's corner. Vanhu vaitwa sei ndiwo wanga uchidaro haasi umwe according to the audio Traore usatonge munhu asina kudzidza Traore yo. According to the audio rero rokutaura kuti vaibhadharirwa rent vaitengerwa data. Apa audio anonzana audio yaplayer ndeyani? Audio ana player ndeyani? ukainzwa sare munhu wacho uda kuzoita sei? Uda kumusungisa futi? You see tuma dhinfense
I've been training for the past 4 days. Handina kana wemunhu yandavhara, handina munhu wandamboitira strike kana kuita sei. I'm a public person. People can say anything. But just say the right things. Just say the right things. Don't like to justify Chico. Andiraramine mari yemunhu DJ Holy. You get my point. Ndoda kuzijustify kuna Kerina anoita 2 hours achitaura zvicherudzi. Achifungoti anopuwa ministry ipi munhu anoita 2 hours achitaura zvicherudzi zvakadaro izvo. Amboda ruda ministry here. Tumadhiri twenyu twakadhakwa. Mune muchingwa munoita zvinhu nemusoro. Tumadhiri twani. Traore usafunga kuti iwo zvauri kutengesa uchiita zvauri kuita iwe vanhu vese ndo zvavari kuita sha. Isusu hatomboita izvozvo. Ini paplatform pangu ndinonza munhu wandinoda nenguva yandinoda, ndinotaura zvandinoda nenguva yandinoda, and no one can stop me. Ndogona kutoenda paplatform pangu unoona mavideos akawanda ndichotaura kuti Chiwenga akatadza pakati nepakati nepakati nepakati. Iwo ndikakunza paplatform pangu naJeff Judah tichotaura kuti Chiwenga akatadza pakati nepakati nepakati. Ndarawaited paplatform pangu titaura kuti Chiwenga akatadza pakati nepakati nepakati. Handina kutanga kukwesherana newe nhasi. Need to understand this. This is always I want a platform pangu. This is always that audio is the reaction that I was doing and looking at my characters. You are the one with a dubious character because everyone is crying about you, Traore. Baba, I'm not on anyone's payroll and I do what I want. It's my right. I don't answer to anyone. I don't answer to anyone. But I will still problem. I will say fixed protest. Who is leading the protest? Muchisimbisa kuti Traore atengesa. Why? Because Traore is saying kuti chinhu chakadhakwa achina convena ichi. Achina munhu kumberi ndo kwamuri uri kutengesa. Protest video. I was talking, reacting to the audio. I reacted to the audio. What's a reaction? Reaction chi. You can also see unoita problem one ukadhakwa hauchashandisi brain utaura tumawezi twausingazivi kuti kuti what's a reaction. Ndiri kubvunza ndoda kubatsira ndiwo wati une company ine mapapers ari formal. Ndakuudza kuti chinonzi reaction chii. Hausi zvandaita pavideo ipapo that's a reaction. Uriwe muridzi weprogram ndiwo waakukomenda ndiwo waakutoita zvese ipapa. Reaction is unotora zvinhu zviri kutaurwa nevanhu handiri kuona wotanga woverenga nhingi ati zvakati comment yakati wotoisa paskrini vanoona comment yakati let's hear kuti what are people saying in regard to audio yaTraore. Ndo inonzi reaction iyoyo noti kuti wobuda ndokutorana naKerina comment section ka. Aiwa, une comment yemunhu yawaverenga here kana kuti vhidhiyo yauri kutaura. Mavhidhiyo enyu ekuti munoitira vanhu tuma nhingirikiri tuma mukuru twema 400 rands moti ndoda kuti uye udai tidestroy nhingiri Traore. Kudestroya une kuTraore chatofanira kukudestroyera Traore. Iwo Traore kana kukupa mavhidhiyo ako akudhara taikuwachisa Inini handina chandinacho. Asi hausi wakandinzwa ndichiita live ndichitaura nezvaro. Hauna kana chondudza Traore in terms of politics iwewe. Hauna kana patinotaura nyaya dzepolitics tinofanira kugara pasi wotora bhuku wotanga kunyora manotes. You know nothing about it. You need hauna kana zvauri kutaura nemusoro apa kana nemusoro ndikakupa 16 minutes uchitaura uchida kuzvijustify ndakazobatsira nhingi ndikabatsira nhingi ndikabatsira nhingi. Who cares about that? Isi tinobatsirawo vanhu sha hatitombozvitaure izvi sha zvekuti toswera tichiudza vanhu. So that's your own problem. Utozvibatisa kuti une mhosva uri kufeel guilty now you're trying to justify kuda kuita munhu akanaka kuvanhu. Leave the people go to protest if they want to protest. If they don't want to protest vanogara kumba. It's their choice. Usade kumanikidza vanhu.
ita zvaurikuita iwe uri wega wosiya vanhu voita zvavari kuita vari wega uronotambisira henesi yangu yandanwa isi 12 o'clock ndichifungwa ndikutaura nyaya dzine musoro nemunhu ane pfungwa get away man kule nditobatana mufanhu wangu uyo akadhakwa usandisefiri pakonayo anokutenga usabvise nepfungwa futi because I'm just one person. Handigoni kumisa revolution inini ndiri one ndoimisa sei ndagara ndiri munhu asina nebasa rese. How do I stop it? Yeah, adona pakaipa chandisingakwanisi kuramba ndichitukana vanhu vakaita sana Hulia. Yeah, it's okay. I think it's just a misunderstanding. But imi nyaya dzenyu dzakunetsa kupindira because last time makambodaro futi more than 2 times. Yeah, I think maybe it was just a misunderstanding. But let's talk about the issue on vanhu vari kuti makatengesa mimi. You know, ndanchiteerera hangu muchi explain about nyaya dzedze because nyaya idzi zvichokwadi vanhu vangati munhu akatengesa munhu akadidi. Yes, isusu techiziva to understand that politics zviri hakuna munhu anenge ambotengesa kana kuti kudidi matauriro zvinenge zvichingoitwa izvi. But what do you want to say to those people vari kutaura izvozvo because already you explained your side. My point is very simple, Kulliant. Vanhu ngavapinde mumastreets musi wa31. Anza inobuda. Are people right or are people wrong? Because kana chinhu chakarongeka, we will see leaders in front. There will be clarity on the message ichange iripo musi wa31. Vanhu vapindira chii, who is part and parcel of that, whatever that is going to happen. Whoever that is responsible for kupinda kwavanhu mumastreets will look out for vanhu vachasungwa, vanhu vacharohwa, vanhu vachaitwa sei. Because inini aimusei kuti hazvisi kumeka sense zviri kuda kuitwa izvi. Zimbabwe we tried last year yese yanga iri yemaprotest. We've been doing this. It did not come up with any meaningful result. So why must people continue to use the same modus always? Under normal circumstances, if people were genuine, they were supposed to go on the table again. What must we do to move forward? What must we do to break the jinx and make sure the message yasvika? Not kuti munoramba kushandisa one ningirikini. This is what I'm telling people. Mari dzinenge dzichibiwa vanhu vachirowa mari. Nekusungwa kunenge kuchiitwa vanhu. Nekuungana kunenge kuchiita vanhu, but munhu anobva anenge achitotambura udhara ndiye anosafa worse because anoitiswa asina kufunga. So vanhu ngavapinde mustreet musi wa31. You are going to tell me andakakudza nyaya Nyatsimba. Nyatsimba anyepera kufenda. Situation yake. This is nyoka ari mukati. People were supposed to be worried kuti in 2 weeks time nyoka anofanira kungadzoka muZimbabwe. How are we going to help the guy? No one is talking about that. And people continue to insult the man who's leading the government. Uruya nyoka yemabhunu. Unopenga, uri mpavha, uri mhondi, uri chi. Pa same platform iyoyo. Yeah. And we expect nyoka to have a safe landing. Muchita zvinhu zvakadaro izvozvo. Yeah. So, mune muchibatsira munhu how? People need to start thinking. We need critical thinkers. If ever we want to be effective politicians. As long as we don't do that, we'll keep on going in cycles over and over again. You know, I've been to prison and it is I'm not on anyone's payroll. I do what I want because I'm a grown up. Simple. Yeah. Yeah, it's clear. Vanenzeve dzekunzwa vazvinzwira and I know kuti nhasi vachaswe. Real stakeholders, you will never see them in front. But those are people that are anticipating to become ministers, that are anticipating to become MPs. You will not see them in front.
So unoda kuita MP anafa, unoita MP anarowa. Ask yourself, what's in it for me? Yeah. Because this thing will not work. It will benefit someone. So kana chichinakidza ngachinakire munhu wese, everyone must come and be in the front. Kana chichidhako ngachidhakire munhu wese. Munhu wese ngauye oenda pamberi. Hapana anoti ndaita losi, hapana anoti ndawina ndiri ndega. Because chine chiri chinhu chevanhu. Everyone is a stakeholder. Yeah. Yeah. That's my point. Simple. Kana tichiona kuti hazvisi kuita kuti kune vamwe vanhu vasiri kuda kuuya, find another way isina munhu wainokuwadzisa. Yeah. Takufunga zvinoita kuti tiende kumberi. Ndo zvatinenge tichingoda chete isu. Yeah, that's true. That's true. Because izvizvi hodani kachitaura kuti endai kumaprotest. Handiri ka. Oshoora kuti wiki newaakashata akadai. But anga ari kupema mamaikrofoni. But achisi chirema. Asanga these things are very cheap. You are even failing to buy those things by yourself. Unoti nditengere microphone yakachipa. Wapedza waridza vanhu Hennessy yauri kumwa kuti ndirumwa Hennessy. You expect that person to advise the nation on chinhu chine musoro. You are drinking Hennessy but uri kumbira mic. Microphone iye ari kutaura kuti atengerwe inoita 350 rand. Hennessy inoita mari. And you expect to get sober advice from a person like that one. Towards the right direction. I open my mic get 350 rand achimwa Hennessy. Achidadira vanhu kuti I drink Hennessy. Kutenga kamugi yako neHennessy yauri kumwa. Unokwana tiri mamaika. So eventually tinozongoona kuti hapana Hennessy yanga iri kumwiwa. Because daizoshuwa aine brand dzinogadzira mari yeHennessy. Aiziya kuti handifaniri kutenga Hennessy, ndofanira kutenga mamaikrofoni angu. Traore ari kutenda zvetime yacho, ndotaura hangu zaTraore, ndoita maviews angu, ndoisa mari yangu muhungu. But munhu anenge achitotadza kushandisa brain otaura kuti pindai mustreet, you expect kuti pane chinobuda. KuZimbabwe kwacho haasi kuuya. Adii kuuya aita ati company yake nemapepa. Ngauye aite broadcasting yake from background. Achiinterview the protest. Uya hatongodi kana kusunga kana kuti kwasei anongopfeka bhibhi rake kare journalist. Roma. Inini shamwari mwe yangu ichiridika, handikwanisi kufa. Yeah, it's okay. Yeah, ndazwa side renyu of the story because it's always good kudzwa my side yes, because you know what, chinoitika kazhinji kacho vanhu vanouya vanoitaura Traore this. I know vanhu, people who spend the whole day talking about this, even this interview you had this discussion, you will see vanhu vachange vachitaurawo masides avo of the story. Inini ndo zvakanakira, I'm not biased kana kuti aiwa vanhu uyai monhingirikina wetinoitaono anenge auyawo anenge achitaka kuenderana nawo nempa weight, ndo patinozoti comrade Traore kwarema kuno, uyai mumbozwawo zviri panapa. But inini hangu for now I don't have anything chekuti ndingaramba ndichingokupressa ndichingokuti kwapapa kudi because already zvakawanda zvacho mataura, and already zvakawanda zvacho zviripo on public domain, but ndoziva kuti kune zvakawanda zvagara zvichiita se zvichangobudikira. Yeah. Madzibaba izvizvi haidi. Wambonzwa vanhu vachitaura kuti toita sei nemhuri yamadzibaba? No. Kuti iri da kuti idye. Vana vamadzibaba vari kuenda kuchikoro. Ndakuudzai inini ndikati imba yaigara madzibaba yanga isina mahwindo. Imba yaigara madzibaba yanga isina madhoo. Haina toilet. Pane munhu akamboita find out here kuti alright, madzibaba was fighting for the people. Life yaari murarama yakaita sei? How best can we capacitate that guy? So it's important that we look out for my activists edu. Not kuti munosiya munhu achienda pamberi pane chinhu chakadhako. Eventually the route at which is going, muchazofuma manga futi kuti madzibaba hakusiya. Iye wachanogona kupedzisira atopererwa nelife, opedzisira ngutaura kuti wamanaka ndoramba ndiri parani usvika rini. Because munhu anenge achipara mhosva. Munhu anosvika pakutora mumwe mushonga wamakonzo omwe ofa.
Yeah, man. Yeah. We need to start engaging in smart politics. Yeah. Say strategy, you should go on Australos. Say strategy, you should go on Nelson Chavis. I might not agree with how those people do their things. But if I'm going to some prayer. Yeah. Chavis, I'm not going to eat him come on. But the super ground, but I'm not going to see a steering man. I said, Impa, I am one the itchy. Munhu wacho muritarisira kuti aite president wenyu aritorachwa disachiti mukomo wangu nyangwe kukamunobva pachigaro I'll look out for you. Yeah. You see, so pane kaunga chidofu katinoisa kaunga emotion kaya kanozoita kuti tipedzisire tatotyora mutemo wamunenge muchiti muvengi wacho zotokubatira mhosva wobva wanzi mukati chawagona hapana. Yeah. Let's be smart, let's research, let's be sound. Yeah. Let's say for what they are. Mawords atinotaura must have facts zokuti munhu andazifanira kunzotira mashoko ari kutaurwa aya munondo pachawo. Yeah. This is how Mengirikini Ostalos has managed to sustain himself. He just speaks fact. And the niggas who be here. Vanaribhita man, you know, vanenge varwadziwa kasika vanenge vakungoita zvese zvese. tichipembedzana kuti azosina nebasa retu vanhu vaiombirira zvinhu zvakadhako munhu achituka vanhu tichitaura kuti una shamwari atidaro munhu achituka vanhu vana havasi vako nevanhingirikini haubarisi uri ngomwa izvi munhu unenge wauda kunzi udzoka unotosvika uchitangira pano. Unombora zvepolitics zvese izvi hazvina basa ko apa pawaitaura kudai so waireva chii unoenda kujeri over silly things. Yeah. So I don't know. Yeah, bagaiba. Especially panyaya nyoka yemabhuni papa. I think amana vanhu vari genuine they should help. Especially apa help yakufanira kutobuda kune vanhu vari muZANU-PF cheo. Ndo zvandiri kutoona. No issue ndiri kutaura kuti vanhu we're supposed to speak on behalf of our brothers. We might have political differences and all. But he is one of us, he's a Zimbabwean also. Yeah, these grievances. Let's forget what munhu ane kukanganisa kwakaita mukuzotaura nekudii. But munhu had these grievances. How best do we address those grievances without persecuting each other? Alright, munhu akataura usizvo zvaikonzereswa nehasha. Ngatimuregerera iwo. Yeah. Izvi vanhu vanenge vachiita mbiri negrupu ranyoka. Kuti Nyoka was a popular person, but no one is worried about his safety when he comes here. That's where our focus must be. Madzibaba anoramba ari musango sikarini. He needs to come back. Kana iri petition inonyorwa navanhu, vanhu vototanga kutosaina petition kuti tapotawo mana ngatisadaro mumwe wedu handizvo. It's a father also. Yeah. Ndozvo zvatiida izvozvo. Yeah. Kudzidza kuita politics is smart. Munhu ungotora mapunga ake, no one gets arrested for anything. Social media is powerful, but you cannot block information. Yes. As long as it's sound, it's proper, it can get anywhere. Kubinga kupi nekupi. Yeah, that's true. Ndingatadza unakidza here kuti alright, poitwa meeting. Munangagwa apa, madzibaba apa. Traore apa. Anditika. Yeah. Saru wakanga aripo, saru wakapa. Yeah. Mama activists kana 8. Yeah. Kugadzira document and kana zveshuwa mari dzenyu kwakwenda naro na president tiana areas atatu mumboti addressirawo. We are not happy about A, B, C, D, E. Yeah. Tinoona kuti zvinoramba zvinhu izvozvo. Yeah. Politics dziri smart, munhu wese anodzokera mumba kwake ari bho.
Ukifila kuti haunaenda unomwa tea unongoregedza kaumwa tea uchisvika upoizino. Unongosvika ungotaura zvawafambira ubva wadzokera umo. Yeah. Would have made uraiti mukuru todzoka rini so togona kuita futi meeting yekuzoona kuti zvatata discussa zvezve zvakwanisa kuitwa zvingani zvisina kuitwa zvingani. Yeah. We need to start thinking along these lines. Baba vanhu vese vari kuita noise yemaprotest nekudii ava kuzoti zvinhu zvazovandalizwa nekuita sei hapana kana one ane stand mutown, hapana kana one ane shop inotengesa majigisi mutown. Ofunga kuti mimi vanhu vane mabuilding avo umo mapurisa anokusiyai muchiita henzi zvamunouya muchidai baba hameno ngaumboita zvona. Yeah, bagaiba. All right, comrade Traore, thank you so much. Nekuwana nguwa yekubatikira pachivhitivhiti zvakakosha, tinozvida and I'm glad kuti mapindiro ma questions akawanda nema grievances ane vanhu vakasiyana siyana vari kutaura zvakasiyana siyana ningazodai vamwe vanoningina. And the good thing is that sometimes pamunoona time pamwe pacho munomuchita muchitonzwa vamwe vacho muchitoteerera kuti ninga ari kuti zvakati ya nepamwe vamwe pavanenge vachinangawo vamwe pavanenge vachipotsawo, you know, is that ende pane statement randafarira kuti as a public person vanhu vanongotaura nezvako anyhow, you know, it's always good ku understand that. Yeah. Ndotoitika vanhu havanzwisisi at the same time. Umwe munhu anogona kunge Traore taingonzwa ndakatengesa nyoka but vanhu vakazozora taiwa Traore ana musi. Vamwe ndo vautaura ndakaurayisa Sarwaka. Sarwaka I've never met him. The last country that I visited was Dubai. South Africa, I think that was 5 years ago. Once Makaura Sarwaka, but those days you were in jail though. So how? Those who don't need size, hands wakambatisa, ndo wakaningirikina. So unotongoti idzo brain idzo ndo dzinoita kuti munhu atadze kuzvishandira ari dzire mhuri yake. Opedzera kublema na umwe vanhu vasina mhosva. Yeah, iyo nyaya yekublemana yakaoma. You see, vazhinji unomubvunza kuti oraiti unoitei tikuassist. Ask ma-activists ari kuita noise izvizvi kuti basa rako nderechii. Besides activism, unenge uchiitei? You won't do anything meaningful. That's besides activism. Ndakadai ndogurirwa ndani chiseka vanhu vangaishaura nhati Traore anofamba nenhingirikini. VW ndakapedzisira kufamba naye 4 days ago, ndofamba nebenzini. Anofamba neVW. Ndakapoka VW ndofamba nebenzini. Ukatoita video call izvi ndokuratidza makizi angu ebenzini ndokumutsira uona. Handifambi neVW, imotokari ndakapedzisira kufamba nayo 3 years ago. VW yakanetsa baba. Vanhu vakafara, vanhu vakaenjoya kuti VW hanzi vamwe vachipiwa marapta. Unoona zvinoita mapirisi aya haadi kumwa usina kudya unoita of all the things jealous mawaririwe andinombobvira ndakatarisira kuti angataura zvinhu zvakadaro watengesa because wapiwa motikari wadai saka vanhu vanofanira kuramba achifamba netsoka. Gosh, pakaipa. Yeah, man. All right, sharp. Sharp, edible. So, ladies and gentlemen, regedzai tipetere chirongwa chedu panapa. Panga pakashata. Putanga debate, vanhu vacho vakambopitana hard yakadase. But ayo tinoramba tichidzoka pachivhitivhiti. Chivhitivhiti ndechenyu, chivhitivhiti ndechevanhu, chivhitivhiti ndiwe kana uchinge uchida. Gara uri ready, garai mune data, gara walaika. Zvatotanga tikuti yanguva yacho yekuti zvinhu zvitese zvirambe zvichipira.